Yesu wabarwa wabarirwe piko Bethlehema reJudhea zvino mutambire ndiye mambo haleluya ndiye mambo erugare ndiye mambo haleluya ndiye mambo erugare haleluya ndiye mambo haleluya ndiye mambo erugare ndiye mambo haleluya ndiye mambo erugare ndiye mambo haleluya ndiye mambo erugare vanhu vari kungoti kana tashika pari pachechi tinenge tichiedza kuzviisa pana Mwari asi mukati memabasa atiri kubata tisiri pana Mwari zvekuti tinenge tine hurongwa mukati memwoyo huno hatinoziva pachezvedu asi Mwari kana achititarisa anoona pasina zvatiri kuita nekuti vazhinji tinenge tichinyengera vazhinji tinenge tichiedza kuzviita vatsvene pamberi pevanhu asi pana Mwari tiri kungoti Mwari nemuromo chete
tisinga namati. Saka ndo zvataedza kutaura kuti Mwari dai wachiuya wachitibatsira kuvatipindira mukati mabasa edu ekubata kwaJehovha. Kuti tigoti kana tichiruti Mwari tigorewe nemwoyo unoda tichirevesa. Ndinongangoti pese patinoimba tinoona kubata kwaMwari. Asi pandinopupurawo kuti ndakaona kunyatsobata kwaMwari. Pakanga pari pamuchato watakanga tiri paChristian Lodge. Ndopandakaona kubata kwaMwari nekuti zvese zvataiita ipapo zvino zvaifambirana nezvaiitika ipapo. Saka ndakaona kuti Mwari akanga achifamba nesu panguva iyo. Saka ndinongotenda kuti dai Mwari wekumusoro kudenga warapo achingobata nesu saizvozvo. Vanhu venyu baba vanongoti Mwari Mwari nemuromo chete ndizvo here, ndizvo here. Vasinganamati vanhu venyu baba vanongoti mambo nemuromo chete ndizvo here.